Murisei, welcome to this video where we'll be teaching you 20 most used Shona phrases when you're asking for directions. Please do consider subscribing if you're new to this channel, and if you've already subscribed, thank you so much for supporting us. Stay tuned. Please show me the way. Ndinokumbirawo undiratidzewo nzira. Ndinokumbirawo undiratidzewo nzira. Show me the way to the clinic. Ndiratidzewo nzira yekuchipatara. Ndiratidzewo nzira yekuchipatara. How far is it? Kure zvakadii. Kure zvakadii. It's very close. Pedyo chose. Pedyo chose. It's very far. Pane kamufambo. Pane kamufambo. Excuse me, do you know where the school is? Pamusoroi, ndingabvunzewo kune chikoro here? Pamusoroi, ndingabvunzewo kune chikoro here? It's just around the corner. Chiri paseri apo. Chiri paseri apo. I am sorry, I don't know. Ndine hurombo, handizivi. Ndine hurombo, handizivi. Is this the right way to the school? Ndiyo nzira inoenda kuchikoro here? Ndiyo nzira inoenda kuchikoro here? Help me please, I am lost. Ndibatsireiwo, ndarasika. Ndibatsireiwo, ndarasika. Where are you going? Uri kuenda kupi? Uri kuenda kupi? I want to go to the clinic. Ndiri kuda kuenda kuchipatara. Ndiri kuda kuenda kuchipatara. Excuse me. Pamusoroi. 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 I am lost. Ndarasika. Ndarasika. Ndarasika.
Please. Ndinokumbirawo. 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 Please accompany me. Ndinokumbirawo undiperekedzewo. Ndinokumbirawo undiperekedzewo. I don't know where I am going. Handisi kuziva kwandiri kuenda. Handisi kuziva kwandiri kuenda. Friend. Shamwari. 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 Help me, friend. Ndibatsirewo shamwari. Ndibatsirewo shamwari. I need directions. Ndinoda kuratidzwa nzira. Ndinoda kuratidzwa nzira. This is the road. Iyi ndiyo nzira yacho. Iyi ndiyo nzira yacho. I am new in this area. Ndiri mutsva munzvimbo ino. Ndiri mutsva munzvimbo ino. This neighborhood. Naraunda ino. Naraunda ino. Naraunda ino. Where do you stay? Unogara kupi? Unogara kupi? Unogara kupi? I stay in this neighborhood. Ndinogara munharaunda ino. Ndinogara munharaunda ino. Thank you guys for watching. Don't forget to like our videos, to subscribe to our channel, and leave a comment.
for the love of Shona. See you in the next one.